pamusoro chakamira basa yairi panapa ngekudani mupakoso wakapinda mukati memunda wenhaka, munda wemhuri. Ndakambomuyambira achangopinda, chapori kupinda apa akazviiti basi, wakaramba achitobva atanga kuaka. Anoti wanzi ndakatengeserwa munda ndiJulius namai wake, wakatengeserwa kondiwa rimwe. Kufa kwaita mai wacho manje ndipo akabva atora munda wacho wese, waibikira Julius sadza nekumupa mari yedoro. Julius wacho chimubvunza kuti uri kuzviitireiko, waitobata demo ndokutema. Julius zvadarozvo wakati wanzi ininika mukaramba muchindinetsa pamusoro pemunda iwowo ndichazura. Zveshuwa wakamwa mapirizi. Iye wakatengesera iye mwana mukoma wangu ndiye wakamwa mapirizi akaenda kuhosipitari. Sikatati kuti tirambe tichibvunzana nemunhu mbaimba yakungazura, takangoramba takatonyarara. Takaenda kwa uyu sabhuku wakati inini nyaya yenyu yemunda namufakosi handiikwanisi, handiigoniba, endai kwamambo. Sisi takati kuti tange taenda kwamambo tisati taenda kwashe hazvidi. Takaenda kwaShemukana. Shemukana akauya kumba uko akatarisa munda wacho nepanogara vana vaJulius wacho. Wakati hazviiti kuti pagare mhuri mbiri, hazvikwaniba. Wakauya akaona kuzobva vatidaidza kudare kumba kwake. Takaenda kudare, tasvika kudare mambo wakati iwewe kuti ugare paya hazviitiba, iwewe sumuka hako. Wosumuka, kuti pagare mhuri mbiri hazviitiba. Wosumuka woenda, ende kumba kwako hakusi kurema, kumba kwako padhuze, ungangogona kuenda hako kumba kwako. Zvadarozvo iyeyo manje kwabva aenda kwamambo Mutasawa kwaLavu. Ndakazoona yasamanisi kanzi urikudikana kwamambo. Tikaenda kwamambo, kusvika kwamambo, mambo akaitaura ipapo, akaitonga-tongawo. Akanzi inini nyaya yenyu handichadi, handikwanisi. Ende uyezve sekretari wacho wakati wanzi kuti nyaya iyi kuti muihwine munofanirwa kubvisa 250 kuti muhwine nyaya iyi. Ndokava pati ndisekretari wacho anga wakataura nemwana wamukoma wangu. Iyo ndiyo ndikuramba iyi yese hamuna kuzvinzwa. Musataura kuti mwana wanhingi ndiye akazonzwa. Ndikuda imi taurai zvenyu zvamakanzwa, imi ndezvamakataura. Stikai kune zvenyu chete, musataure zveuyo baba. Iye kana ari kuda, iye ari kutaurira anofanira kuya achimira apa achitaura nemuromo wake kuti ndakazwa zvakati, ndakaita zvakati. Tauraiti ndipo takazizwa dzina mambo, endai kwaMutasa kukoti. Takaenda kukoti, takapira rwakawanda. Takuzoti the last day hanzi
moza kujudgment. Handizi judgment yacho asi handina kuona kuti yakamira sei. Pakwanzi dzokai kwamambo. Dzokai kwamambo. Mapepa chayo. Mapepa. Mapepa unde mapepa. Semukana. I think ndo ndapiwa. Ndo wamwishire. Alright, it's okay. Sunga, ndapiwa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndinoshanda zvochokwadi. Ndichataura ndezvochokwadi. Pachabatwa nemusha. Ndikanye panchabatwa nemusha. Mwari aribatsirawo. Mwari aribatsirawo. Iyi nyaya yakatanga 2021 pakashayika Julius Nyagomo. Julius Nyagomo ashayika, ndakatanga kuzwa mafoni calls akutotanga kusvika kubasa zvizi landlord wako washayika. Then that Gareth akaona masamanisi auya akabva kwa Headman Mukanana. Taenda kwa Headman Mukanana, nyaya yakaitwa wakatomboya kumba uko wachitarisa wachingobvunza tobva tazoguma taenda iko kwa Headman kwacho chaiko. Nyaya ichibva yapinda mukoti macho, ichibva yataurwa nezvayo. Pacho pabuda judgment yekuti ini ndofanira kudini kubva pendinogara apo. Zvadaro ini ndakaita ine appeal ndikaenda kwamambo mutasa. Kwamambo mutasa nyaya iri pakati pekuitwa pakabuda noise yakabuda wachiti mambo mutasa muri kutonga makaita in favor of Mufakosi. Mambo achibva ati kana musisina chiwimbo neni ndakuitransfer nyaya iyi iende kwamagistrate kwamutasa. Ndokuenda kwayakaita. Ini ndini ndakatoenda ndichitora tsamba yakabva uko chibva ndaenda kupinza nyaya iyoyo. Nyaya ichibva yapinda. Then the following day iwo wazwa kuti ini ndaenda ikoko. Wakaenda netsamba iya yakabva kwaMukanana ndaita ine appeal kwamambo iya. Vachimboendawo kuti tauya kopuwa eviction order. Ndiyo wakaenda koapply following day. Saka ndo mafambire akaenda kuita nyaya iyoyo. Kusvika ndakatombosvika pakutombosungwa ndikatombovhariwa kwe2 days kwamutasa ngenyaya iyoyi. Then nyaya yaitwa ndo pakazobuda judgment iyi. Chibva tazi tikwanise kuzoya kudare rimwe. Iwo wakangorusungwa nyaya idzi. Ngozi iwo vakatsvaga futi peace order. Vakabvaenda kuti kwazi ndakarima minda. Ini ndisina kurima, zvoti gorima notorima. Saka zvazviri because mapurisa they not just come ga. Wotokuvharira. Case number yacho ichi and what was the issue? Why wakakufunga? Mosha yako kufunga yange iri ichi. Because you cannot tell me kuti nyaya yemunda ka munhu anovharwa nenyaya yemunda. ndozvakaitika. Hakuna zvakadaro. What was the actual issue? Issue yanga iri yei chakati muvharirwa. Wakati warima iwo usikafanira kunga warima because pane peace order kuti haufaniri kurima kusvika nyaya yaitwa uko. Which means kuti iwe muri nyaya yenyu yaenda kuna Mukanana pakaita peace order yakwamutasa yakwamutasa aka-apply for peace order ndiani? ndiwo wekwanyagomo. Wakaenda netsamba iya yakanga yarambwa kuzi haizvichashanda kwamambo mutasa kuya because pane Chinzwaika peace order ka do you really understand kuti peace order yakuta nezvei? Peace order neminda zviri kulinga pati. Where are these two things linking? These two things they do not link. Because peace order iri kutaurira kuti usaende kumba kwemunhu uyu, usamutaurire zvakashata, usamverbally abuse this person, usadai. But hainei nezvekutaura nenyaya yemunda. I want to know the actual reason. Kuti reason chaiyo why munhu yakasungwa ndeipi? Can I have the court in record? kana mapurisa akatoti pane evidence iri, ndikati evidence hapana. Ndiri kuda court record. I want to know kuti wakavharirwei, ndo zvandinoda. Ndoda mapapers. Ini kana chinhu chakatoitwa nemapurisa ndakutoda record. Kana chinhu chakatongoitwa nemapurisa ndakutoda record. This is where the confusion was. Because pakaitwa application for peace order 1. Ndobva paitwa application for interdict. Anditi interdict inomira kuti mira zvarudini. And the reason why akasungwa is because akaenda kuita something chakachazi wete sei amira ndo chakakusungisa ndo interdict. Anditi but then
At law, there is a procedure that was not followed. Because kana headman akapa a decision. And it kana decision yapiwa na headman, munhu iye kana asina kufara akaenda to a higher court, which is the community court. What it means kuti the moment an appeal is lodged to community court, the decision given by a lower court is immediately suspended. Ndiri kuti nini atonga dare ndishe anditi asi munhu wobva ati handina kugutsikana nekutonga kwamaita chi dare andizvo ndakuendepi mberi. The moment anosvika kudare repamusoro ramambo achingonosvika kuti mapepa ake pfee handiti, it means kuti decision yapiwa nani naishe haisisiri, haichashandi. Ndo zvinotaura mutemo izvo, haichashandi. Zvakuzoshanda futi mamirira dare ramambo raita sei ragara razopa futi a decision iri, it's either mambo anoita uphold kuti decision yakapiwa nani naheadman inoramba yakadaro iri correct, kana kuti mambo anokwanisa kuidii futi, anokwanisa kuichinjinura decision iyo kana inge isina kumira zvakadii zvakanaka. So what it means panapa, zvakashaishwa at law ndezvokuti decision iyi yakanga yapiwa nani naheadman. The moment nyaya yakaenda kwamambo Mutasa, this decision was suspended, so it could not be used to apply for an interdict. The moment decision yakapiwa naheadman andizvo, apa Mufakos pakangosvika kwamambo achiti ndiri kuapila against decision yakapiwa nani naishe handiti, it means kuti iri pepa LC4 rakanga ranyorwa naishe rakanga risisashandi kuti riende kukoti kwamajesty kunopiswa futi interdict. But Mufakos ane paataura kuti wana ndinyagomo vakati mambo Mutasa muri kutongera kusaidi kwa iye aibva asimuka nepepa kubva pamambo, aisimuka nepepa kuenda kupi iye mambo anga arionesa, because judgment iyi yakanga iri kufevhani. Aiwa zvakaitika, judgment iyi yaifavor wananyagomo. According to this judgment yakapiwa naMukana, it would over a period of about 20 years give to Mufakos bought beer for seemingly mentally unstable late Julius Nyagomo in exchange for a piece of land in Nyagomo village. Julius Nyagomo's family is claiming back the piece of land because they have nowhere to grow their crops. Okay. Anyora izvi ndiani? Risho. Anyora these things hazvibvumirwi kunyora baizvi kuti munhu anga ari seemingly mentally unstable. You need papers to prove this. Munhu kana ari mentally unfit anoenda kwa psychiatrist. Psychiatrist oita chi wopa report, then the report is attached kutambai to prove kuti munhu was mentally unstable. Handizvo. So zvakanyohana saMukana napa hazviiti because there is no proof yekuti Julius was mentally unstable. Because the Julius we are talking about is dead and haachakwanisi kuzianzira chi izvi. Handizvo. Saka ndipo ndikuti kuti yabva apa handiti yabva yaenda ku next stage yekuti yasvika kwamambo, case iri in progress, mambo obva ati no handichakwanisi kuihandla because of zvazviri kuitika papi ipapo. Mambo nobva azviri kesa kuzvibudisa munyaya, nobva ati aiwa vachibva ipanapa chiendesai kupi, ngaichiende kwamajistrate. Ndokusvika kwakazoita nyaya ikwani kwamajistrate because mambo angazvibvisa munyaya. Asi zvinoitika manje at law, majistrate namambo wari pamwe chete pamutemo handiti, asi malevels nemachoice of courts, the courts they lead akasiyana. Majistrate ari kuleada civil necriminal court, mambo ari kuleada chi customary court. Saka zvaunoita, if you recase yourself, you don't recase yourself uchienda kwe different courts of law. Unoendesa kuno umwe mambo ane masimba akafanana neani neako.
atitesa ndini Yeah. ndo pakaita nyaya ndo paisina kumira zvakanaka. Saka yachisvika kwamajor street aita go through nyaya yekufamba yako yakaita neprocedure that should be followed, ndipo akazoti nyaya ingaidzoke kupi kuno. Why? Because procedure was not followed. Andizvo. Asi apa ipapo pajudgment ipapo there is an issue that he dealt with panyaya iyoyo. After anzwa nyaya ari kuti 1 eviction claim in respect of first defendant be hereby dismissed, meaning you cannot remove Gift Mfakosi from that debt. That's the item number 1 per judgment. Number 2, matter referred to the local court for adjudication. Zviri kuti nyaya yadzoswa futi kuno kuti tione kuti what's the best way to solve this issue, because according to mapapers arapa nezvakaonekwa naMajor Street ataura kuti nyaya iyi nezvari kutaurwa hazvisi kuenderana, because nyaya iyi, why, maybe I can read for the purpose yemunhu wese kuti anzwisise kuti zviri kutaurwa naMajor Street apa ati chii. Andizvo, because Major Street akateka into consideration issue yekuti this case, 1, time taken more than 20 years, munhu ari kugara panzvimbo. 2, munhu akaita izvi is no longer alive, the person is dead. 3, there's an issue yekuti who actually owns this land, because according to Sidin, land iyi ndeyemhuri, haisi yani ya Julius. Asi according to submissions, munhu akapa Julius, akapa Mfakosi nzvimbo iyi ndi Julius namai wake. Julius namai wake wapa Mfakosi nzvimbo iyi wanga wari kubesa on what if the land was not theirs? Anakati chitese kuti ndo zvekutaura naMajor kuti ndimezi ndiri kuona ichi neichi neichi neichi, zvinhu izvi hazvisi kuita sei, hazvisi kulinga kuti ndibude nechokwadi chekuti zvakamira sei, because 20 years it's a long time. Munhu akagara pai, and we cannot wait for munhu kuti esi munhu angataura kenyaya ichi yekuti zvaibvati ndira kumwa mushonga, ndira kudii, but tine critical issue yakaita seika. This issue was supposed to be solved Julius Arichi ari mupenyu, because right now angatipa chimwe chekutaura ndiana mai wakafa, Julius wakadii wakafa, the only claimant aripo ndiani? Ndisiti ndiye kuti kuti land yanga iri yani, yanga iri mhuri, yanga iri yababa wani watu. But then the other question comes, how true is that? Chokwadi chiripo ndechipi, because there's no one to contest you, because you are the only surviving mwana wani Wanyagomo. Mungona zvikuedza kuti tivhure nyaya kuti nyaya ite sei ivhure. Then I've got this other person arapa who is no matter Maiziwe. That who is no matter Maiziwe. Anga akapiwa nzimbo futi na Julius. Anga akapiwa nzimbo futi na Julius. Is right. Ipo pamuda pachi papo. Is right. Is right, guys. Ngatitaure chokwadi. Muruza nikuto. Ngatitaure chokwadi kuti nyaya iite chi ivhurike, ijeke, ikwanise kubatsirika. Because tikataura nyaya inometa Maiziwe handiti ari kupi nasi.
wakabva asuma uripi nhasi because nyaya iyi kai according to this judgment nyaya iyi yakarifeiwa back yagive to Mufakos naNometa maiziwei. Then why is it that today I have got to give to Mufakos maiziwei ari kupi? Why minus my Nometa maiziwei? Apasa according to this paper judgment is to Sydney Nyagomo versus Mufakos and maiziwei. Where is my maiziwei? Uripi maiziwei? Uripi. Ndati maiziwei ndiani? Pamusoro ichakabira. Yes. Pamusoro udani. Tinoimba mapepers acho ari kutsvagwa zvawo anomita maiziwei asindishisa manzwi semhindu semubvunzo waiswa nedare. Pakati penhau yemunda iyi vakatengeserwa munda naJulius Nyagomo vaive vanhu vairi. Nometa ndinonzi Blessing Sarimana. Nometa maiziwei. Sorry, Blessing ani? Sarimana. What is your interest in this case? Ndiri muzukuru waJulius. Hausi Nyagomo. Nometa maiziwei akauya kumba kwangu ari makuseni. Obva ati panyaya yeminda yaini hangu pachezvangu ndakuzvibuditsa. Handisipo but munhu aindipa pressure kuti ndirambe ndichiuya ndiani ndiMufakos. Pamusoro pezvo uyo akati ndokumbira kuti tiende kwaDC ndiende kunotaura nyaya kuti ndidini hangu ndibude mukati meripodzi handisi kuda kupinda mazviri because maitondipa pressure ndiwe ndiani uyaiti tifambidzane. Ende handisi kuti atoziva ndadini ndabuda munyaya mazviri. Obva auya bva taenda kwaDC. Then Mufakos panyaya yaMufakos yeminda ka pamwe pacho togona kunge tiri kunyatsa kuona majekere zvakaita. Mufakos akatengeserwa munda kapisi kekuti agare. Then imwe minda iyi yese yatori ndi yangu ka 2018 mbuya mai Ana Rupapa wakarima mundewo. 2016 mbuya Chizanga wakarima, mbuya Magombe wakarima paukama hwedu. Then 2017 mama wakarima nyimo mindeyo. Asi iye akaenda kuno 2020 ndo pakaenda kunorima mundewo because papasina mangadini ari makakumbura ndirima. Munda wake chacho wakatengeserwa i1 waibhadhara tumari toenda kunomutengera doro achimutengera chi wawe adhako uyaimwa doro iye aimwa doro. The beer part I don't want to hear about. The beer part asi panyaya yeminda kamunda wake i1 I want the correct and this record the ownership of this land so that this issue inosolvwa zvakadii zvakanaka handiti tikaita zvokudai so tidai it means mautanga kunzwa ana Chizanga mautanga kunzwa ana Anzani wanani wese wanga vari kurima minda wanga vari kurima under whose authority ini tinoona anga vari kuapa kuti vari mindiani ini chandisikuda I don't want the plural tisu. The only surviving person, a direct beneficiary in Mindai, according to what you are saying, is Sydney. So the only person who's supposed to be talking is Sydney. I don't want Nyagomo to fight for what is not yours. Because Julius Baba Sydney, the only surviving beneficiary in Mindai on this Sydney. Get me right, Baba. No. Makore anabasa. Izvo vamutesa zvezvi zvokutai kuungana pakapa. You are not supposed to mukutai wewe. Imi unofanira kuzoya makurwira minda yaSydney. Not minda yaJulius. Haisi yenyu. Mudara. Don't put in a corner kuita zvinhu zviri wrong. You are claiming this because muri ndezva baba wenyu. Handizve wazukuru ba. Muri kuzwa ndotaura. Wana wenyu vachazorwira zvani? Zvenyu. Muri kuzwa? Mukatodzimana maisa nyaya yekuti ngezvana Nyagomo, it means kuti you are releasing ownership of that land kumhuri dzese yaNisha yaSimon yaTobias yaSylvester. So kana yadaro vanhu vese ivava vachauda kuya nevazukuru vane vana vavo vakuti ngepedu pese. This thing is going to be create a problem. Because hachina munhu kuchiopena kwachiri mari kuchita kuti hachina munhu any Nyagomo can claim it. Nyangwari bhuruwa yando ngepedu pese ngepangu
akauya nhasi achinoda kuwaka anotowaka murambidza because ndii muri kurelease ownership to everyone when it's not supposed to be meant for everyone because pakafa baba wenyu mimi estate yakadeclarewa atiti estate yadeclarewa yakazi who are the beneficiaries wana wacho zvino wese muri kutaura muri wana wacho here Sydney is the only survivor wewana wani waJulius saka ndiani anoita zvaanoda nelendi iyoyo because ndeyani ndeyake noti wamwe mese mauda kupindira nyaya isiri yenyu munozwa zvondizota ndoda kubatsirai chete kuti mangwana chinhu chisakupei chii chichakupei headache chinichi mukana makachiisa umbrella neme kuti ndechasekuru misha yese muri kuona iyi yangaenda nasekuru asi zvawakasiya zvese zvaane wanhu vakamuzandotaura dai muri nditaura kuti Sydney nalutaura kuti right paminda iyi yababa wangu yakasara 1 2 3 handiti excluding wakapiwa ani mufakosi handizvo ndakuti munda uyo muri yaSilver ngewenyu umwe wacho muri yaNisha ngewenyu umwe wacho muri yaSimon ndewani ndewenyu aita on atopa chii zvichaitika kwaSylvester kwaNisha kwani hasina basa nechi nazvo iye wasara nezvani nezvake noti kuti murambe makazviopena zvomuri kuita izvisasanyagomo kuzviopena kwamuri kuramba makaita wako nokuti newazukuru chaiwo wana Dorena wakutogarawo apa kutoti titori witness to what muruzwa zvinotaura musazvicreatere chii problem nenyaya yekuti muri kufunga kuti ndikawainclude vanondisapota munyaya yangu pedzai nyaya yani yenyu mega yokunakirai chiri kudiwa apa is just proof yekuti who is the actual owner weminda zvatopera imi mopa decision izvo muita zvese zvokuswera mutomka mazodai madai umwe waenda akadai ungaenda akadai hakuna muri kutocreatiwa problem bambo kana musikazvioni murizwa muri kukreatiwa bambo dambudziko kana musiri kuriona inini kuziva kwandoita mutemo unotaura kuti estate yemufi mabeneficiary wana wacho chete hapataudzwa naoba mukuru kana baba unini hawakwani saka imimi kana minda yakanga isina kupiwa munhu pakafa baba wenyu minda ngeyani ngeyenyu pedza ichi nyaya yenyu andizvo don't involve everyone kusolva nyaya yenyu namufakosi muruzwa point ndikuzokutaurira ndazvai ndikuti ndiyo yatakuita ndiyo adjudication yatakuita kuti takubatsirai kuti right chamaufana kuchiti mucha take into consideration ndekuti court yatodecide kuti you cannot evict ani fakosi anditi the decision is there. That's number one eviction claim in respect of first defendant be hereby dismissed. And it means the visa Mvakos is out of the picture. Chasara kwakuita sei kwakuda kuti muchitaurirane mugare pasi handiti Muvakos wanga uri kuguma apa handizvo tatukufunga tizoona kane mamiriro akaita zvinhu handiti dai wachita let go iri digai tito zvatinoita naro iwe chitambo uri papi handiti the next thing ndozvamunoita futi kunani kuna maiziwei because maiziwei musafungoti kuti itorai kwakuita kuti achitorai ndakuenda hangu kuti zvakanaka ba muri kuzvidaidzira mhepo manyagomo if you are not careful muri kuzvidaidzira mhepo yekuti muri kosumudza mhepo yezvinhu zvamusina kuita asi zvamunoda kuita kunga munoziva stering imi musikazvidi musikazvisi itai iyi yatikutaura yatikuita ndeyekuti sit down nezvakaitwa izvi handitika ikai pekuti munowirirana nevanhu ava ndoti kubva matosvika pekuti vanhu ava chibva watobva but vanhu ava kava they were able to live na Julius for more than 20 years. Waitonesa. Even if Julius I don't know. Julius is your son. Yes. Ndio maana ya Julius.
chokwadi takamuti mupengo ngotobvira kukumbura hembe woita weti wodzima motara Imimi hamusi kuita weti here mukatona. Saka masiyana na Julius. asi chatiri kutemawo inhaka yevana wacho waJulius havatona pekudini une vana vatatu ava saka sisi matongere mwaita kuti tigare pasina mufakosi iye wacho ngaachinzwisisewo kuti pakagara pane vanhu vepo unopanda mata auna maita pano chimbotogira utenda Ndozvandiri kutaura. Izwai, arikamuza ndataura. Ndati chiipana. Ndati itai chinhu 1. Musati uyu achitaura icho, uyu achiita iyo, icho achiita icho. Handiti. Chinhu chenyu hakuna kwachitodii. Kwachitosvika. Handiti. Wanhu wamuda kuti vabenefita apa ndiani? Wana waJulius. Handizvo. Saka nyaya yapo yakuti garai pasi nani? Namufakosi. Handizvo. Zvotoitwa zviri proper, mapepa oitwa. Moitwa zvamuda kuita. Zvodini? Zvofamba. Handizvo. Imimi don't use force kuna mufakosi. Why? Because na mufakosi ka munhu akaisa mufakosi handimwi. Muruzwa? Akaisa mufakosi handichi? Handimi. Muruzwa? Mufakosi akaiswa nemunhu asiri chi? Imimi. Akanga ine authority yekuisa mufakosi papi? Ipapo. Saka hamukwanisi. Anenge mukwana. Ende mutotaura mega kuti waiya mari yemufakosi wa? Yes. Saka muda kuti. Aiwa. Izwai. Wakaiya mari yemunhu. Ndikuda kuti kubatsirei. Handiti. Inini I know this history. I know this history. Ndoiziya history. Go back and sit down nemurumo. Taurai naye zvakanaka. Don't use force. Kuda kumubvisa neforce. Because kuziva kwandinoita, I got that record. If you want our help, anoisa bhuku, mugare pasi, then moita way forward, muona kuti muri kusvika pari. Asi chandiri kutaura ndechekuti baba, don't involve a lot of people kuzvinhu zvinokonzerna chi imimi. Itai zvinhu izvozvo muchibatsirana munhu, then wana mowadaidza, wana ndafunga kana kuti vanokupai mazano. Handiti moenda nawo kumberi moona kana zvaoma mumboti momirai ndodzoka ndodai kusvika zvinhu zvaita sei ndokugarisana kwatinoita ndokugarisana kwatofanirwa kuita. Handizveresa nyagogo Nakaitika ngezvekuti apo It's okay. All right, it's okay. Saka ndizvo handiti. Mufakosi, I think was why the way yatatura nyaya. Handizvo. Right, and you hear that they are concerned. Handizvo. Yes. Andika munhu zvazvo pane garden iripo mukati memunhu. Izwai bambo tati bambo imimi uyu ari kupa request yekuti wamwe wanondivhurungudza ndandoda kuti baba imimi neni uyaitite sei titaurirane sabhuku aripo then mototi zvamataura mawirirana ipapo mamaita zvamataura zvatopera ndozvaari kutaura uyu ati have no objection to anything asi kana makuiwa kwandiri yekona vamaita vanga muri kuchiita chii ndinoziva wananyamupembe anokwanisa kutuka nezviri mubhurukwa wada kutukawo zvavafunga asi at the end of the day vanokwana kubatsirwa futi. Ndizvo zvinoita upenyu hwacho. But anyway, I think this one is solved. Just go back, sit down nemukomana taurira naye toda zvinhu zvinhu zvekuita sei zvekuti vantigarisane zvakadii zvakanaka asi my worry chete ndekuti think about the time he stayed ipapo. Imi more think about wana umwe nawo. Uya chifungawo nezvana, imi muchifungawo netime yakadii. Yakatosangana pakati. Aita. Just itai zvinhu zvekuti zvinhu zvifambe zvakadii. Zvakanaka. Handizvo. Right, I think. Nandi next